Hello guys, welcome back to Same Confessions. I'm sorry I haven't been posting last week here for Sirikunzwa. I wasn't feeling well, but now ndakunzwa zviri nani. Thank you kunavo vakaramba vachiona my videos angagara aripo on our channel. Okay, let's move on to our first confession. Ndine mweya wasekuru vangu vakafa uri pandiri. So what happened is, ndiri form 4, zuva ravo rekuvigwa, ndozuva randaifanira kunonyora my exams angu ezimsek. Ava ndisekuru hanzvadzi yaamai. So ina ndina kukwanisa kuenda kunoona vachivigwa. Ndichinyora exam rekutanga ndakanzwa voice richit. Ko wai kutadza kuya kuzondiono ndichienda. Handina kuzvitora serious. Ndobva izvi riya rati manje haupasi test iyoyo. Apa dzaive maths, zveshuwa maths ndodzeka dzandakafoira hangu. Mushure mekunge vavigwa handina kuwana zororo kubva ipapo. Sekuru zvavo he was my best friend. Taiwirirana zvekutodaro vachiri vapenyu. But since vavigwe, ndinorarama navo. Pese pandaenda, ndichifamba, vanenge vari padivi pangu. Ndichitotaura nyaya navo, ndichitodya navo, zvekuti vanhu vanoshamisika nechikafu chandodya. Manheru ndinorara navo, pese pandiri ndinenge ndinavo, ndichitaura navo. Vanhu vakufunga kuti ndinopenga, asi handipengini. Izvozvi kunyora kwandiri kuita, vakutoseka vari padivi pangu. Hanzi zvavo kuita kuzviitirei, ina handina kwandinoenda. These people will not help you. Hama dzangu, ndakaremerwa. Hapana chandinoita ndega vasipo. Ndakazodzokera kunonyora metsidziye asi vakandinyorera vari ivo ndikapasa. Chikafu handisi kuguta. Chero ndikasangana nemusikana wangu pabonde handisi kurinzwa bonde racho. Ivo unotonzwa vachiti hapana paunganakidzwe musukuru. Tiri kudya tese. Sekuru vakafa vasati vakura havo vanga vari vechidiki. Now toilet nekwese kwandinoenda vanoenda neni. Hama ndikadzudza vanoseka hapana anondibelieva. Ndiri kukadoma hama dzangu ndibatsireiwo. Yeah. Shakaoma, I'm very sorry. Bamnini. Neupenyu wamuri kurarama ende zvishuwa ukaudza vanhu vanogona kusakubelieva. You really need help, you need deliverance. Sekuru venyu vabviswe pamuri because yatove a shadow. Yamuru kufamba nayo and zvishuwa zvinoto affect I. This is too spiritual. I don't know guys, but what advice do you have for bamnini? Okay, let's move on. Ine mukadzi wangu taka separator. Atina kudivorsa. I only told you kuti I need a break because pane chimoko chandanda kanyepera kuti handina mukadzi chaida kuuya kumba to verify. Ndakabva ndanodzoera mukadzi kumba kwavabereki vake. Zvino mukadzi wangu because anoenda kubasa akabva abva kumba kwavabereki. Zvatisina kumbowirirana ndokunoloja akatanga kugara ega nevana. She continued kutorarama upenyu hwake kunge ini ndisina basa and as if nothing happened between us. My wife meditate jute kuenda ku gym every Saturday and will be posting my pictures and videos from the activities. Tsaningaita ikoko. She started glowing zvisingaiti. Sundays after church, anoenda nevana kuitari and when I called my boy, mwana wangu mukomana to ask if she used to ask after me, I cut not even once. Mama vatombotauri nezvenyu. I bought mwana wangu mukomana a phone. Saka ndiye wandinogara ndichibvunza mubvunzo. Ondipa ma updates about what's going on na amai vavo. This morning, she posted a picture of her sitting in the office without a wedding ring. A whole married woman marketing herself like that. Pure disrespect to me as a husband. Ndamwisira message immediately. Ndikatuko ring yakwe iri kupi. You are my wife and you should act like it. But ana kundipindura ango blutika. I think my wife is now seeing another man. Natria kumfonera she didn't pick my calls. Believe me when I say my wife cannot stay a day without hearing from me. She can't live without me. Ndosha itika pesa hapa. Patei garatese but now she doesn't care. I posted someone's birthday, not my girlfriend. Ndovanda isa caption. Yakanzi love of my life to get a reaction from her. But my wife did not react at all. Hana kutombo if you were status E. I had to delete and apologize to the public.
hama neshamwari vakange vobvunza ndikati foni yakayekwa. Ndakamufonera ndikati we don't have to be separated anymore. You need to come back home nevana. But akandit she still needs a break. Surprisingly, when I suggested separation, she begged me kuti no, let's try to work things out. Whatever zvikunetsa tichigara tese. Whatever zvikunetsa ngatichigadzirise tichigara tese. Pandaka tonomusiya kumba kwavo zvenharo. Now akuti achada kutsoka kumba. Ndafunga kuita a family meeting nevabereki vake. Vamudzose kumba because she's my wife and I love her. Yeah, shakaoma. Bamunini ari kurwadziwa. Apa bamunini ndimi nyakuenda kunodzorera mukadzi. Nekuti maida kupinza girlfriend mumba. Ndozvinoita upenyu bamunini. Anyway, what advice do you have for bamunini? Okay, let's move on. Ndine munhu ndakambofambidzana naye akatoda kunorora asi takaita ma situations ari beyond our control. Tikabva tasiyana tisina kurambana. Iye zvino ave nemhuri yake. Asi anoti pese paanouya ku South, he makes sure he shows up padoo pangu. Chinondishamisa ndinoti ndikamuona kuhope oro kumurota ndinomuona asvika within a week or less. This happened more than 5 times this year. Pano uya munhu uyu anondisiya energy yangu iri drained oro ndiri heavy zvekuti the next day andina kana simba for anything. Anongouya kuzondiona hapana kana bonde ratinoita but ndinoneta. Akairikana asvika nezuro asi akataura mashoko akandityisa ekuti Hester tender my soul wife uri sei not your name. Asina kundiitira mushe and it's been playing in my head. Chichinonzi soul wife. Ndinenge ndakufungira kuti munhu uyu anondishandisira mushonga because ah kana kuti pamwe pacho isotai. How best can I make this man forget me and focus on his family? And sati ndave nemwana pese anenge achingonditi uya ndikupe mwana wakura asini moyo wangu haumupenyese ndinomutya. Zviri kuhere zvekuti varume vanobatira ma ex mushonga. He behaves like if I can't have you no one else can. That's not okay. I mean, I'm not going to show you anything because so wife, pane matais aninga kuda kutobrekwa kana pane mushonga yakakubatirai. I think you should move. Kana mushikwanisa kunogara somewhere else, not panoziva. And then communication naye ngaibve atopera. Delete number dzake, block and delete. I don't know guys, but what do you think this is? What advice do you have for a mining? Okay, let's move on. Ndiri murume ane makore 28 ekuberekwa. Ndakarora mukadzi wangu last year ane makore 18. Amai vake vakanga vari amai vechidiki. Vaiva nemakore 34. Zvinoratidza kuti vakasvara mwana wavo vachiri vadiki sa maybe 16 years old. So zvakaitika ndezvekuti mukadzi wangu akaita pamuviri. Mukadzi aita pamuviri ave kuda kusununguka. Amai vake vakaramba kuti mukadzi auye kumba kupereka. Ndakatenda ndikanopereka. Vakati hazviite kuti auye kusogara neni kuno sekuti imba idiki plus pano vamwe vanhu vakawanda. It's not conducive for mwana muchechi. Saka ndichauya ndogara ikoko nemi hazvina problem. Ndikatombobvunza kuti ndozvinoitwa here pachivanhu. Ambuya vakaratidza kuti it's okay. So ambuya vakazouya mukadzi wangu asarwa ne 1 month kuti abatsirwe. Ambuya vauya haana kuzotora 1 month mukadzi. Mimba yakazorwadza ndokubatsirwa kwaakaita. Abatsirwa akadzoka kumba. Ambuya vakatanga kundiitira maactions andaisanzwisisa. Pamwe pacho ndakangogara vaigona kutouya vasina kupfeka chipfeko chemukadzi. Vosvika voshadabura pamberi pangu. Ndakambotanga ndichashedza mukadzi ndichititsiura amai vako. Mukadzi akafunga kuti ini ndine problem. Sekuti mukadzi wangu mwana mudiki, pfungwa dzacho ndedzeuwana. Ambuya vakaramba vachiita izvi. Pamwe ndaitiza, pamwe ndaivatsiura but ndiri munhu wenyama. Mukadzi wangu akazombobuda umwe musi. Ndobva ndasara naambuya pamba. Asara naambuya, ambuya vakaita kunge vari kubva kunogeza. Vakamonera tao ndokupfuura nepandanga ndiri ndakagara mudining. So semunhu akanga ave nenguvawo asina kumbowana bota.
since mukadzi akanga changobva kusvara. I think another 2 and 2 months. Zvakandiremera. Ndikatadza kukunda miedzo. Ndokurara kwandakaita naambuya. Ndarara naambuya. Takaramba tichiita bonde tese. Ambuya ndokuzoita nhumbu. Vandiudza kuti vane nhumbu yangu. Ndakavaudza kuti you have to get rid of it. Because inini ndiri married to mwana wenyu. Ende zvokurara tese ngazvibve zvapera. Ambuya vakaita naro vakandithreatena kuti. Ukasandichengeta. Ndichaudza mwana wangu ende ukandimanikidza kubvisa nhumbu. Ndichaudza mwana wangu zvese zvakaitika. So ndakazofunga kuti no, I need to make a plan yekuti ambuya vasiyane neni vasandinetse. Ndakanotenga mabhodhoro angu ndikauya ndikamakrasha edoro. Mukadzi wangu akabva abuda achienda kuhospital nemwana kuskero. Mukadzi asipo kudaro ambuya ndakavashedza. Ndobva ndatoisa mabhodhoro aya mudrink. Tikati yaitimbonwirira kuri kupisa. Ambuya semunhu anga agara achida nezvangu vakatogarapo tikatanga kunwa. Ndokufa kwakaita ambuya after ndavaisira mabhodhoro mudrink. Zvino ndaita dambudziko rekuti ndinotovarota vachiya kuhope dzangu vakabata mwana. Ende ndaane dambudziko rekuti ndinonzwa mwana achichema munzeve dzangu. Vandikane ndibatsireiwo. Zviri zvacho zviri kundikanganisa even kubasa. Nekuti pese pandiri ndinonzwa kuchema kwemwana. Zvakuita kuti ndipedzisere ndichitaura ndega. Nekuti ndinenge ndakungoshedzera kuti nyararaiwe. Uri kuita noise. Yeti hapana munhu wandinenge ndichitaura naye. Vanhu vakutofunga kuti ndinopenga. Hapana munhu akambondisuspecta kuti ndini ndakauraya ambuya. Asi mamiriro akaita zvinhu. Ndakutya kuti ndichazorotomoka nenyaya yezviri kuitwa naambuya nezvipoko zvandiri kuona zvichazoita kuti ndibatwe. Ndakuona kunge ndine munyama sekuti hazvipega pazvikamboitika. Ndakamboroora mukadzi wandakatanga kuroora. Ndakadana naftina sisi vake vandise jusa zvekare. Sisi vake ndokuita nhumbu ndokutanga futi kundithreatena. Ivo vaito nditi unofanira kundiroora ndiite mukadzi wechitu. Ukasandiroora I will tell my sister kuti wakandibata chibharo ndonokuripotera. Ndikapedzisira zvekare ndavauraya after ndaona kuti vakuda kundishungurudza. Veduwe ndibatsirewo ambuya ndovanyanyondinetsa. Sisi vemukadzi havana kumbobvera vamuka. Saka handisi kuzviwo chichikuitika naambuya asi vari kungouya. Mwana ndiri kungomunzwa achichema zvakundikanganisa mararamiro nemagariro angu. Mazvino. Yo, zvakaoma bamunini. Makaita chivi chisingaiti. Maisafanira kuuraya. You know, pane zvese zvinoitika. Hapana munhu ane right yekuuraya munhu. Makakanganisa mufunge. And I think the first step kureurura. Even mamuri kuti sisive mukadzi wenyu your former wife. Munofanira kutoreurura kuti ndozvamakaita. Because ingozi iri mumusha. And mukuona kuti zvakuchiita kunge isaiko. Itori nogona kunge itori ingozi iri kubva kuna sisive former wife. Yaita kuti muuraye ambuya. And maitiro azvoka mucharamba muchiuraya. Zvakaoma ingozi dzavanhu tweets. Reururai ripa ingozi. Mwaringa vakuwanirei nyasha muripende mune zvamuri kuita bamunini. Nekuti kwamakatarisa hakuna kumira musha. Okay, what advice do you have? Okay, let's move on. Ndiri mukomana ane makore 26 ekuberekwa. Ndinosangana nedambudziko rinondishungurudza zvisingaiti. Zvakatangira pakuti ndine mhosva yandakaita iyo inoda yaive kundipinza mujere last year. Ndakapara cyber theft kupinda mubank account yemunhu uchiba mari nenzira yekushandisa internet. Ndakadana navamwe amai vanga vane 31 years. Ndeve muno muCape Town. She's a tax owner. Plus vane maboutique nedzimba dzavanorochesa around the province. So amai ava tiri vanhu vaidanana asi ini ndaive ndakapinda murudo nechinangwa chekuda kuvabira. Zvechokwadi ndakakwanisa kupinda maaccount mavo through the internet vasingazive. Ndikatora mari inokwana 700,000 rands asi vakazozvibata papera 7 weeks. Mushure mekunge vatora mabank statements apo ndopa vakaona kuti imwe mari ndakatransfer into my account. So nyaya iyi yakazopisa. Ichinzwa kuti ndakutsvagwa nepolice
Apo ndainge ndabuda kuenda kuKimberley for business. So ina angu ndiri munhu aikoshesa zvemushonga kuti zvinoshanda. So ndakazongoti ndichidzoka andisati ndasvika kumba ndakamhanya kun'anga. Yandaiziva ndokumuudza problem yandasangana nayo. Akandipa mushonga wekuzora nekugesa. Akati nyaya hakuna kwainoenda asi kana zvaita usakanganwe kuzodzoka kusoripa. So next day racho it's around 12 Muscat. Polisi yakauya ikanditora ave mangwana acho amai vai vakazouya kumapurisa vakati ndakuda kuwithdraw a case nyaya ndobva yatofarana zvakadaro ushamwari navo zvakabva waperera ipapo. So dambudziko razouya pakuti ndinoti ndakarara ndinobuda ropa mumhino nekusikarudzi kwangu ndinorota bere richinditi ndatumwa nasekuru tukuda muripo wausina kuripa. So ndiri kuvafonera vari kuti time waifanira kundibhadhara wakapfuridza. So chimbotambura hako. Ndakambozama kutaura navo vakatozoisa namba yangu kublacklist. Pavaimbogara vakatama handichaziva kuti ndovawana kupi. Please help me. Hansi nabamunini problem yava kusangana nayo. Ndeng'anga yakavabatsira ikatinofanira kuya kuzondibhadhara kana zvo zvako zvaita asi bamunini vakabva vangonorova havana kuzoenda. Zvinoberera kuya richibvunza mari. Yeah. Shakoma, what advice do you have for bamunini? Okay, let's move on. That was our last confession, guys. Thank you for watching. If you haven't watched our previous videos, please do. Also use the number showing on the screen to send your confessions and we'll post it. Remember, a problem shared is a problem half solved. One advice that I always give, talk to God. He will make a way for you. Make him your best friend. Don't forget to tell us what you think using the comment section down below. Like, share, subscribe, and click that notification bell so you won't miss any of our confessions. Have a lovely day.